Kazwa vana vaMwari, toda kutenda Mwari nemukana umwe wawatipa kuti tidzidze zvimwezvo zveshoko ravo iro rinoponesa. Toda kutenda Mwari nemhaka yekuti achiri mubhizinesi rekuti atiponese, ende panguva shoma shoma inouya achauya ozotitora toenda kumusha. Toda kutenda nokuda kwaizvozvo. Muzuva ranhasi musoro wedu wenyaya unotiwo hauna zera neChivi. Hauna zera neChivi. Vhesi redu ticharitora kubva pana Genesis chapter 1 verse 31. Mwari achitibatsira, gaiti namate. Baba vedu vari kudenga, tokumbirai panguva dzino kuti mugova nesu patichavhura soko renyu. Ivaiwo nesu mutibatsirei kunzwisisa zvinoreva shoko renyu. Kundowo kunamata kwedu muzita raJesu, amen. Toda kutenda. Genesis chapter 1 verse 31 inotiyo, and God saw everything that he had made, and behold, it was very good. And the evening and the morning were the sixth day. Mwari anokomborera kuverenga kweshoko rake. So Mwari apedza kusika pazuva rechi7, bhaibheri rinoti Mwari atopedza kutosika. That's why richiti he saw everything that he made, and behold, it was very good. Maybe kungodzoka kumashure mbichana mukacheka day number 1, Mwari asika light, bhaibheri rinoti anotarisa, and behold, it was good. Day number 2, day number 3, bhaibheri rinoti anotarisa, and behold, it was good. Day number 4, behold, it was good. Day number 5, behold, it was good. Day number 6, bhaibheri rinoti behold, everything was very good. Saka pfungwa yandoda kuti titobata tisataenda kure ndekuti muri kumboona here papa kuti Mwari wedu ndiMwari asingangovi busy without producing. Nekuti bhaibheri riri kuti paday number 1 akanga ari busy kucreata. Apedza kucreata, bhaibheri riri kuti ari kutora postmortem yezvaanga aita ndokubva aona kuti zvakanga zvakanaka. Day number 2, day number 3, postmortem ndokuona zvakanaka. Day number 4 zvakanga zvakanaka. Day number 6, bhaibheri rinoti behold, everything was very good. In other words, allow me just to submit my suggestion yekuti dai Mwari akasvika paday number 6, zvinhu zvaazvitarisa ndokuona zvisina kunaka, dai asina kuzorora paday number 7. Chakaita kuti Mwari azorore imhaka yekuti zvakanga zvakanaka. Let me say this to the Church of God. Mwari chishiro chavo ndechekuti patinobva paSunday tichienda paMonday, zuva rega rega we are to take a postmortem kuti nhasi ndamboitireiwo Jehovha, chii chandamboita, basa randaita nderipi, pane kungova busy without producing. And being busy doesn't necessarily mean that you are producing, but Mwari chaanotarisira nekuti he is an organized God ndechekuti kana chinge tichiita zvatinoita tova busy mukuproducer. Anoda kuti produce Mwari, kana chinge taproducer zvozoenda. So verse 31, bhaibheri riri kuti and behold, everything, ndo hanzi Mwari apedza kuona akatarira ndokuona zvakanaka. So imwe pfungwa iri papo chechi yaMwari ndeyekuti Mwari watinonamata ndiMwari anoona. Regai ndikuudzei chechi, Mwari watinonamata ndiMwari anoona. Anotoona shirikadzi, anodziona nherera, anodziona vanoshayiwa, anovaona. Mararamiro atinoita hakuna chakavanzika pamberi paJehovha. Tinonamata, Mwari anoona. Ndinofarira munyori anonyora panapa, Peter anonyora obva atobuditsa pachena, obva ati Mwari anoona uye anoziva. So Mwari wedu haangooni asi anoziva. So tinonamata Mwari anoona, number 1. Number 2, tinonamata Mwari anoziva.
So bhaibheri riri kubuditsa panapa kuti Mwari akaona zvose zvaakanga akasika ndokuona zvakanaka. Aona zvakanaka. Ndinofarira imwe pfungwa inobudiswa mubhaibheri. Bhaibheri rinotobuditsa pachena kuti Mwari wedu ndiMwari asingapereri pakuona, asi anoperera pakuacta. So in our lives, let me talk to the Church of God. Mwari wedu hapereri kungotiona, asi anoacta mukati meupenyu hwedu. Haapereri pakuona nherera. Regai ndikuudze vanhu vaMwari. Mwari anodziona nherera. Tine zhinji nherera dzaakupa matestimony nemhaka yezvadzakaitirwa naJehovha. Regai ndikuudzei shirikadzi, Mwari anodziona. Oya anoacta. Mwari hapereri pakungoona. We worship a God anoziva achiona nekuacta. May the good Lord act in your life. Pane dzimwe nyaya I know kuti pane dzimwe nyaya pamuri kunzwa muchiteerera ndoziva kuti mukati meupenyu hwenu pane dzimwe nyaya dzinoda Jehovha kuti aacte, dzinoda kuti Jehovha adzione obva aita zvoitwa naJehovha bedzi. So bhaibheri rinobuditsa kuti aona. Bhaibheri rinoti anoona zvose zvakanaka. Rangarirai musoro wedu wenyaya unoti hatina zera naChivi. So mubvunzo wandinawo ndewekuti kana zvose zvakanga zvakanaka, saka chivi chakabvepi? Chivi chakabvepi? Imi pane chinhu chakanaka. Imi rangariraika, ari kuona kunaka uyu sandi munhu asi ndiJehovha ka. Jehovha kana achiona zvotoreva kuti zvakanaka chaizvo. Saka naJehovha achiona zvakanaka. Saka chivi chakanaka here? Chivi chabvepi pachinhu chakanaka? Munoziva ndinonzwa timu rangu richitotaura kuti musikana akanaka uyu. Ende ukaona kana boys ragara pasi rikati musikana akanaka anenge akanaka. Ende ukanzwa kuti mukomana uyu ari kupisa anenge achitopisa zviro kwazvo. But to my surprise here, the one ari kuona kunaka kana kupisa sandi munhu asi ndiJehovha. Amwe mubvunzo wandinawo ndewekuti kana isusu tichiona kunaka kana kupisa after sin ko before sin zvakanga zvakaita sei? So Mwari paari kuona pana achiona kunaka, ari kuona kunaka kunopfuura kunaka kwatingaona muzuva ranhasi. So panapa bhaibheri kuti Mwari anobva aona zvose zvaakaita ndokuona zvose zvakanaka. So umwe pandobvunza kuti ko chivi chakabvepi? Umwe anobva amhanya ka rigati paende tipanzwe. Genesis chapter 3 anobva abuditsa Genesis chapter 3 ichibuditsa zvainobuditsa verse number 2 inotiwo. And the woman said unto the serpent, we may eat of the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God hath said, ye shall not eat of it, neither shall ye touch it, lest ye die. Verse number 4, and the serpent said unto the woman, ye shall not surely die, for God doth know that in the day ye eat thereof, then your eyes shall be opened, and ye shall be as gods, knowing good and evil. So pana bhaibheri kubuditsa kuti chiri kuonekwa pana pari kuonekwa nyoka ichitaura nemukadzi. Nyoka pairi kutaura nemukadzi chiri kuonekwa apa haisi origin kana kuti kutanga kwechivi, asi pari kuonekwa manifestation yechivi. Maybe let me be quick to mention, ndichiti apa sandipo pane origin yechivi. In other words, kana tikauya panyika hationi the origin of sin, but we see the manifestation of sin. Apa remember kuti apa ndo pane nyaya pamashure ipapa Mwari achingopedza kusika Adam naEve, nyoka inobva yatouya yakumanifesta chivi. So chivi chabvepi? That's my question. Asi ndinotoona kuti hatina zera nechivi ka. Nemhaka yei? Nekuti ndiri kuona pana nyoka iri kuti yataura, Eve ari kutoteerera, ateerera mukadzikanayo. Eve anonzi akaona muti wakanaka kudyiwa. Let me talk to the Church of God. Don't ever give the devil a time to advertise. Kana achinge advertiser anopedza newe. Saterere Satan. Satana aka-advertiser. Chero chinhu chakaipa zvakadini, kana advertiser anopedza newe. Iwe kana achinge advertiser unoona doro ranaka iwe. Kana achinge advertiser unoona munhu asinganamati anaka iwe. Kana Satani advertiser, don't give the devil a time to advertise. Sampe
ukamupa anopedza newe. So panapa if mistake yakaita ndeye kumupa time yekuadvertiser. Aadvertiser bhaibheri robuditsa pachena kuti akawanikwa achidonha, but chivi ichi chabvepi? Mukaverenga zvakazarwa anobuditsa pachena pa12:7 kuti kuno zvino kwakava nekurwa kudenga. Mikaeri nengiro dzake akarwa neshato nengiro dzake. Bhaibheri robuditsa kuti shato nengiro dzavo vakasakunda vakakandirwa panyika. Regai ndikudza vanhu vaMwari. So pane hondo iri kuitika kudenga. Mukazowedzera Ezekiel 28:14 muchidzika, bhaibheri rinobuditsa kuti ko wawa seiko Satani ndiye ari kurehwa kuti ko azowa sei kubva kudenga achiwa achiwira panyika. Pari kuwa, let me talk to the church, ari kuwa nemhaka yekuti mukawedzera Isaiah 40 inobuditsa kuti akada kuisa chigaro chake pamusoro pechaMwari. Ndokubva adonha. Saka ndo inyaya itarisai haisi kutangira panyika asi iri kutangira kudenga. Ichitangira kudenga, mukaverenga zvakazarurwa chapter 14 paverse 2 bhaibheri rinoti panoonekwa the glory of God as the sea of glass. Rechiona rinoti se anoreva kana kuda kufananidza chinhu. In other words, chiri kuonekwa pana zvakazarurwa 14 verse 2 haisi glass asi pari kuonekwa the glory of God overflowing. So the glory of God which is overflowing iri kuita overflow muofisi yaMwari. Bhaibheri robuditsa kuti Lucifer anozova Satani aigara muofisi yaMwari. Achigara muofisi yaMwari ndo muri kunzi maita overflow na Revelation 15:2 muri kuita overflow the glory of God. So in other words, sin iri kutangira kuita manifest kana kuti kuoneka right in the presence of God, mu the glory of God. Munoziva kana ndikati flowing, chinozikanwa chinoflowa iwater, imvura. So in other words, Lucifer aita bath in the glory of God, but right there in the bathing of the glory of God, in the presence of God, mune righteousness yose ndo pari kuonekwa pachibuda chivi. So hatina zera nachivi vanhu vaMwari. Chivi chakatanga kudenga, hachina kutangira panyika pati, chakatanga pamberi pechigaro chaMwari. Let me say this. Sin does not need a sinful environment in order to express itself. Sin can express itself in a sinless environment. Achecha muna kubonzwa ireni zvemunhu akamitiswa mubaptismal pool, right in the presence of God. Chitema ndo pachakatangira, chichitangira imomo ndo machakabva, chichibva mukatikati where the glory of God is. So regai nditaure ndichiti kana chakatangira kudenga pamberi pechigaro chaMwari, pane the glory of God inoita overflow. Unofunga here kuti munhu waMwari ungamira pamberi pechivi? Chivi hachina zera, hachinei kuti uri ani. Chivi chinobva chinowanikwa pose pose. And let me also say, we don't have an adjective to describe sin. Hatigoni could describe sin. We can describe sinning and its sinfulness, but we cannot describe sin. In other words, sin is a mystery yakatangira pamberi pechigaro chaMwari. So kana totaura nyaya dzechivi tiri kutaura chinhu chisina zera nesu. Hatina zera nesu nechivi vanhu vaMwari. Regai ndingokubuditsira ichi. Hairake kudenga taiti God the Father, the Son and the Holy Spirit. Aitera apa ndi Lucifer. So in other words, in terms of mukazoverenga bhaibheri rinoti takasikwa tiri pasi zvishoma kwengirozi. So in terms of power or in terms of might tiri pasi pengirozi, asi ngirozi yakadonha. Umwe muimbi wandofarira anoti prone to fall, oh Lord, I feel it. Prone to wander, oh Lord, I feel it. Umwe munyori obvati uyo anofunga kuti adoni ngachenjere kuti arege kuwa. Why? Hatina zera nachivi. Hatina zera nachivi.
hatina. Kunyange mukaita makore muri muchechi munhu waMwari, hamuna zera neChivi. Hakuna. Apa panyaya yechivi apa, hapana anogona kuti ini handiwi, panoda Mwari kuti atibatsire. So there is a need yekuti isu kana tichiti kana tikabva pana God the Father, taiti kana tikabva pana God the Father, the Son and the Holy Spirit, aitera ndiLucifer ava Satan, zvoreva kuti in terms of power we cannot stand pamberi powakaipa. Toda Mwari atibatsire, ane simba rinokunda rewakaipa. Apa we need God up. Iwe imbonyatsofunge kana yo uchiti uchingoona so kungoona chete ndatopedza unenge watoenda wangoona chete unenge watodona. What more panyaya idzi tiri kutaura zobuditsa pachena kuti chivi is too big for us. We cannot stand against sin. We need God himself. We actually need God more than ever. Nemhaka yei takurarama mumazuva ekupedzisira apo vatsvene ndo vachaenda kudenga. And that we are told kuti kudenga kune kwakazara vatadzi vakaregererwa. Ende vatadzi vakaregererwa vanoenda kudenga vanoenda kwete nesimba ravo, asi vanoenda nemhaka yaJesu anovapa simba. That's why John 1:12 inobva yati kune avo vose vakamugamuchira wakavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. So it's not by power or by might, but by the word of God and by him alone, who does have power, not just power, but the all-powerful. He is the one anogona kutibatsira kukunda chivi. Ngaindikudze vanhu vaMwari, musati kana tichinge ndadonha mondiseka. Nemhaka yekuti apa it's like we are in the battlefield. Muhondo munowanikwa zvose. An injured person anoda kurapwa maronda. Kana muchinge mamurapa toenda tose muhondo. Kana tichinge tasvika pakupedzisira tocelebrata apo Kristu auya kuzotitora. So Mwari anoshuwa kuti tose tiponeswe, asi hatiponeseke pachedu. Toda Mwari atibatsire. That's why kana mukaverenga inini pana Matthew 24 ndine zvimwe zvinhu zvandoona, regai ndingokubatsirai kuzviona. Pana Matthew 24 munoziva kuti ndinoona Mwari ari paaction paverse 14. Kumwe kwose uko ndinoona Satan ari paaction, asi paverse 14 ndo pandoona Mwari ari paaction. Regai ndikubatsirei kuona. Papa zvoratidza kuti Mwari ari kuda kuti vanhu vauye kukingdom yake avaponesi. Achida kuti vanhu vauye kukingdom yake avaponesi. Satani basa raari kuita o basa raanoita nderekutsvaka kuda kuti vasaponeswe. So anoita sei? Anomeka short, kukaitika hondo vanoparara. Kukaita drought vakatendeka vanogona kutobva pakatendeka. Kana kukadini nyika ikasava stable vanhu vanova corrupt vanobva pamberi paMwari. Kana kukadini anoiunza zvinhu zvinovabvisa pamberi paMwari. Asi verse 24:14 yaMateo inoti vhangeri youshe ichaparidzirwa kuvanhu vose kundi dzose ichigova chapupu ipapo kuguma kugosvika. Maybe let me say a story so that zvidotibatsira. Tomboti mwana atorwa nemabhinya obva aiswa mumba. Iwo chauri kuda kubatsira mwana wako. Wasvika paya untori nezvinhu zvekuti unogona kusvika ukadhiriza imba. Wadhiriza imba, Satani kana kuti abata mwana wako anobva afiramo haafi ari woga, anofa nemwana wako, zvichireva kuti unenge waita loss. So plan yaMwari ndeyekuti vanhu zvavakatrepwa naSatani kana zvavakabatwa newakaipa, plani yaMwari ndeyekuparidza vhangeri. Kana vhangeri raparidzwa rinongodana vaMwari. That's why Bible richiti kune makwai ari kunze uko edanga rangu
kana achinge anzwa inzwi rangu anouya obudanga, zvichireva kuti basa raMwari panyaya iyi yechivi chinova chakakura chatisina zera nacho. Mwari chaari kuita ari kushedza vari vake vari kunze vanonzwa inzwi raMwari. Kana vashedza vanzwa inzwi raMwari vobva vauya mudanga vasunungurwa kubva mumba mavari. So rega nditaure navanhu vaMwari. Unogona nga wakabatwa mumba yemadrugs, unogona nga wakabatwa muimba yeprostitution, unogona nga wakabatwa mumba yakasiyana, muimba yauri Mwari anokudana. Achinge akudana, kana ukanzwa inzwi ukamutera unoponeswa. By the way, we are on this one, we are dependent, and at the same time we are independent. We are dependent kuna Mwari kuti tikunde chivi kana kuti tisagone kudona, kuti tirambe takamira. We depend on God's power, not on our power. We are dependent. But patiri dependent, Mwari chaanoita anobva ataura tikanzwa inzwi. We are independent to make our own choice. It's us who choose to listen the voice. Tobva taita zvareva nzwi kana kuramba tiri kwatiri tanzwa inzwi. Mwari haasi kuzokufosa munhu waMwari kuti ubve kwauri. It's your choice. Isarudzo yaunoita kuti ini ndamunzwa Mwari ataura neni, wamunzwa obva waita sarudzo, obva wamutera obva akuponesa. So Mwari anongoti zvamusina zera nachivi. Method yandinayo ndeyekungoti vhangeri richinge raparidzwa watonzwa inzwi wobva wamusarudza obva akuponesa. Ndo plan iripo. So Mwari chaari kungoita, I might not mention your sin, but Mwari chaari kungoita ari kuti nyaya iyi hauigoni wega munhu waMwari. Iyi nyaya iyi hazvinei kuti uri hani, apa panoda Jesu kuti atibatsire. Panoda Jesu. Kana Jesu akasapindira zviro kwazvo kudenga hatigaendi. Asi totenda nemhaka yekuti Jesu nyaya iyi akaitanga, ende asiri nyaya dzake munzira, anoipedza kune avo vanonzwa inzwi. Vamwe vanoimba ndanzwa inzwi. Musanzwa inzwi risiri riro. Inzwa inzwi rinokushedza kuruponeso. Ndakanzwa inzwi ucharamba uchipisa. Usapise kusiko, pisa pana Mwari. Ndiye ega muponesi, ndiye ega anoponesa, anotsvaka vose vakarasika kuti vauye mudanga. Vachinge vauya mudanga, nyaya yanaka. So our mission is very simple. It is to proclaim the word. Kana chinge tariparidzira 24:14 haiti ndevose vanotendeuka, inoti chigova chapupu. In other words, there is a time that is coming, Mwari paachakubvunza kuti zvakamira sei, unenge usina excuse. Ndekuti shoko rinenge rakasvika wanzi aiwa hauna kunzwa here kuti nyaya iyi yako iyi inotobatsirika kuna Jesu. Iwe kun'anga haibatsirika, kumwe kumaprofita haibatsirika, kumapasta haibatsirika, inongoda Jesu yako. Iyi nyaya iyi kana uchinge waenda kuna Jesu unoponeseka. Muprofita haana zera nachivi, ng'anga haina zera nachivi, pasta havana zera nachivi, hakuna munhu ane zera nachivi. Zvoda Mwari kuti atibatsire. Nemazuva ataakurarama, with no doubt Kristu wapedyo kuuya. Bvunzo handozvibvunza ndeyekuti kana achizoonekwa inini ndichaponeswa here, iwe uchaponeseka here. Asi ungava mufaro wangu kuti Mwari achitibatsira, achitipa simba randoziva Bhaibheri chindiudza kuti he is more than willing to give us the power that enables us to live according to his word. Kana chinge tamukumbira kuti atipe simba, anotipa toponeswa. Aripo mwamuimba anoimba obva ati riripo simba mumaropa. Nyaya Jesu yekufa iya yanga isiri nyaya duku, inyaya yekuti kana tikaitora with seriousness yainodeserva tinopona.
but tikaitora zinyekenyeke tikavimba navanhu vasina simba, vasina zera nachivi, hatipabuda apa. Panoda Mwari apa mani. Hatina zera nachivi apa. Usavimbe nemunhu wa Mwari. Vimba naJesu. Jesu ndiye ega anoponesa. Rega nditaure ndichiti Mwari akaponesa. Havana Rahabhu chifeve. Ndiye Mwari achiri mubusiness rekuponesa. Mwari akabatsira vana Manasa vavaita zvizhinji. He is the same God who is still in the business of saving humanity. There is not even one asingaponeseke pamberi paMwari. Kuna Mwari anoponesa munhu waMwari. Wadiko wasarudza kudzoka kuna Mwari. Wadiko wasarudza kuenda kuna muponesa anoponesa. Regai ndikuudzei, there is power in the wonderful name of Jesus. And in Jesus we do obtain the power to become the saints of the living God. Iwe haupagona apa upagona. That's why Paulo ashinyora ovati ningaita zvose naiye unondipa simba. Toda simba rinobva kuna Mwari apa. We need the power that come from God. Dakuti namate nevanhu vanoti Mwari tibatsireiwo, tipewo simba. Tipewo simba. Mutipe simba Mwari rekuti zvatisina zera nachivi tisafe tabva pamuri, asi tirambire pamuri. Chinge tarambira pamuri, we know and very much we know kuti imi saMwari muchatiponesa. Ndo vanhu vakadaro ndoda kuti ndinamate navo. Uripo here hama yangu? Uripo here? Toda kutenda. Toda kutenda. Regai tinamate. Regai tiwane nguva yekunamata. Ngativhare maziso apo tinonamata. Baba vedu vari kudenga, totenda Mwari nekuti muri Mwari. Totenda Ishe nekuti matibuditsira kuti panyika pano takaona manifestation yezvinhu zvakatangira kudenga. Apo Satani akatosvika pakunyengera kunyangwe ngirozi, ende achiri kungotinyengera kunyangwe nanhasi. Tibatsireiwo Mwari kuti tiponeswe. Toda kutenda Mwari nekuti matibuditsira kuti isu zvatisina zera nachivi nyaya ingoripo Mwari. Kuteerera inzwi renyu imi motipa simba, the power that enables us to live according to your word. Totenda Changamire mumazuva ano ekupedzisira tinoziva kuti basa renyu rare kugadzira vanhu vanoenda kudenga. Musatendere Mwari. Paulo anonyora pana vaRoma 8 kuti chiko chingatibvisa pana Mwari. Kungava kutambudzika here, kungava urwere here, musatendere kuti kuve nechinhu chichatibvisa kwamuri, asi tirambire tiri pamuri Mwari, nemhaka yekuti pamuri ndipo pega pane ruponeso rwedu. But hatizvigoni Mwari tiri tega. Tipeiwo simba, mutiitire zvakanaka. Rangariraiwo vose vanonetswa nezvonimwe yetsvina, muvabatsire. Imi Mwari mupindire, muvaitirewo zvose. Mundirangarirewo nekuti handisati ndachibata ndinoshingaira kuponeswawo Mwari. Ivaiwo nevanhu vose muvaitire zvakanaka. Totenda Changamire nekuti munogara muchitinzwa. Tinoziva kuti patanamata apa matotinzwa. Muzita raJesu tinonamata. Amen. God bless you. Mwari akuitire zvakanaka. Nechivi.